Mazino aya ndiwo andosvika ndichibvisa aya kai aya ndiwo ando sandadzokera kwamai Simba kuChipinge ndombonomabvisa mazino aya. Right. Saka zoda kuzorudziwa manje. Tarisa nemarara. Azoda kudziwa. Dzawanda. Takusa magaka edu. Ko drain riya dai. Which? Hmm? Zvipano zvapane hubvu zvewe. Hadzina ndoiziva muti uno wakapora uno. Kuti hwee. Hubvu dzese idzi dzakazara pasi wakatokuva nditi unoshata mukubvu uyu kana hobvu dzichizara pasi kudai kureva kuti unoshatisa kana unoshata kubva kare mukubvu unoyu kana wambouri handina kusvika kwenyu ndononaka upi pamba pake mudre mupurazi make ah vangu wakamirawo pamba pamudhekwe vasikana taura tinzwe mukuitei taitaura mm. taura kwazvo zvamutaura unomboita eh. tanaura Ndau asi mwana wako. Tai handimboendako kumutano tinomboenda pamutano saka handi munoona kuti nzungu idzi dzinyodzi simudza dai dzavadzura idzo dzakutopera ndofunga idzi nzungu idzi e eh. dziri apa idzo vadzura kureva kuti kune ndima imwe inombosiiwa yakadero pavanodzura nzungu iri fresh yekuti munodzura moda kuita dzekukanga nditi ndizvo here zvodii wosiya kuti dziri kusopa ndaona pasina kudzurwa kukanka kubika kubika kutakura nawo kuenda nawo kumachi madhorobheni dai anga chingosiya nzungu panga akagara pa akadzigarira ndodzanonga vagarira iwe wakatogarira nzungu sesta da kumboenda kumutano hande kumutano dai nebhaketi tiraputinasataziva kuti bhaketi ndofambirei naro right nyemba vemunyemba vaye kubva kwekutanga uko kundosvika kunobuda dhireni malaini maviri iwaya kaa matatu ka haudzipedzi idzi nyemba dzese idzi sadzanyatsosvika dzimwe dzachoni mama wangu ati anoda kubika nzungu wadii hako kutotanha nyemba asasadzoryiwa dai nyemba dzose idzi ndo muriwo munyemba but muriwo munyemba chandoziva ndechekuti unotanga kufushwa i think kumuromo romo tisati dzatombotanga kuita zvivana kudai handizivi izvozvizvi kana vachiri kukwanisa kuita muriwo wenyemba iye mamwe magakadai yoise Uya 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 mamwe magaka tatodhumana nemagaka pano. Uya uise magaka. Uya utana. Botana wangu kutora video. Mugake weso. Tana. Izvi pano bva dai ndinotosvika ndotowana mamwe magaka akanaka. Mota yese inenge yakazara magake shuwa. Uya nditani hangu ti uya ubate ndiye nditani. Uya ndana maona ndachida kuti tani bata. Ini ndinotoona kudarika iwe. Munhu wagara achidya magake. Uchiita dambudzo zvewe takatotadza. Hauchakwanisi kuona here magake. Gake nhasi topira shavi nawo. Zvokwadi kutopira shavi chaiko. Tapedza munda wese wemagaki guys. Wachichinja setup. Usachinja. Pane panenge yakubuda hmm? Usaita wide iwe zvakarambwa ita wide. Zvakashata taizviita. Nemwe wangu wasiya waita setup ndichikonewa kuibvisa. Saka zvekutozofonerwa. Izvi hazvisizvo. Zvekuda zvakashata. Right. Pasava. Simburira, simburira zvonaka zvivi. Simburira waitweko. Nhasi handivati nemutumbi magakiti. Vanhu vasati vambobva mutumbi magakiti. Ndichaita first person kubva mutumbi magakiti. Inike. Shushu yaona raibvisa. Raibvisa toita umbongo mbongo chaiko unoratidza pasi dai usati usimbe hukotama rinenge raibvisa iroro iro right tona ndinowanirwa toshaiwa Zvabva ndopega pane magaki here muno mudhiri zvese ah, apa aripo Zvabva. Ndomo wanga uchitowatora munomu. Papa ndobva ndatora ipapa. Saka tichozvitomutsvaga mamwe. Wani mugaki. Wani mugaki wabisa kadza mukati mebhaketi. Mukati mebhaketi. Wani mugaki. Apa tadii apo manje. Gusha. Munyananda. Gusha yeye. Handikune gusha remashizha kwete remamhodzi. Diri riri gusha. Asani. Gusha gusha. Ngashengende musango zve. Musango ndogusha. Eh. Chiri mbishi. Oshata. Andibozvatirwawo mhaka. Chokwadi inini ka. Saka ndava nomupurazi. Handakambolapwa. Akanonoka pwa dzakapera. Iye yakatosvava kutaura kuti yakashaiwa mvura here. Aya yakatiora. Kwedza ipwa. Yakaora. Isabva papi mama? Akunungo isabva. Jandukwe. Jandukwa. Jandukwa he. Aundinyengera ijandukwa iyi. Haina ke. Itonaka. Akaoma. Ke hangu ichechi. Chocho haka. Mboshiwa. Nzungu dzasadzapera kudzurwa dzese kai. Wozviona. Dzasara dzaringowo nzungu asi nzungu dzakapera kudzurwa. Oh, iwe dzasaone manani ka. Ah, vantu vachatangidza mumwe mutano. Asi dzakira kudzurwa. Ai. Wangu chedze kwakaita. zvakaita mutanho izvi. Inzungu dzese idzi. Inga kure. Ishango yedu. Plastic. Saka dzodzurwa, dzadzurwa ototsvaka matanda, matanda aya otwa zvokupesana zvaakaitwa mudenga umu. Adero paniswa futi mamwe matanda, tichakuratidzai muzasi umu. Tase nhungo dzechitosungwa tenderera futi. Saka pafana kusura mhepo yekuti nzungu idzi ingakure mutanho vasakubuda dzisaora. Nzungu dzinoiswa pamutanho nekuda kwekuti dzikanga dziri pasi tokona kumera. Saka vanhu vachikohwa zvimwe zvinhu vanomboisa nzungu dzavo apa dzichitsvava sezvakaita apo yatipinde mukati. Ana manje dzakadonha dziya dzabva pamutanho zvadzakaita uya uradze padhuze. Tase dzine chakuvhu, tase dzaora idzi. Dzee dzadonha kubva pamutanho saka dzochinaiwa. Kana dzanaiwa dzoita mwando dzotanga kuora sezvizvi. Muona manje. Asi mukatarisa dziri mudenga umu dzakatosiyana nekuti dzopindwa nemhepo dzakaprotecta vana nemashizha ari kuzhe uko. Hadzidi hadziori. Iyi ndiyo theory yangu yemumusoro mangu kubva ndichitanga kuita zvekunzwawo kuti nzungu dzorimwa dzichikohwewa. Tose tinongoisa pamutanho, hakuna purazi zisina mutanho izvozvi. Asi asi andaziva theory kuti sei nzungu dzisiwa pamutanho. Ini ndinofunga kuti ini ndinofunga kuti inhau yekuitira kuti dzisaora uye kuti padzine dzaoma sezvizvi dzakutanhaururika because matanho arira aunoita manje chega ndisatora dziri pamutanho tsoona zvo ndione ndomokera rega nditore iyi one taradza one apa kana wotanhaura nzungu idzi munodaiwo mabatiro aunoita ukuratidza vari kuoneka unodaiwo sezvizvi ndomutanharuro wanoita nzungu pamutanho Hautanhauri uchiita one one sesilei queen sechii seusiri kuziva zvauri kuita sezvizvi unongobata sezvizvi wakudai asi kazhinji uchitanhaura tidi izvi zvizvi toda nzungu dzedu dzisare dzakadai ndo zvatoda kuti nzungu dzisare dzakaita izvi zvinonzi magwegwe zvenzuzu yacho tinoda nzungu dzakanaka dzosara dzadaiwo so nzungu dzekunoku futi type yadzoni ndedzidzidzi Ndo type yenzungu dzinorimwa kuno. Unoona manje. Saka apa handizivi kuti mama vachauya kumutanho here nekuti idzodzi dzonaka futi pakukanga idzi dzikandimboisa apa. Hamuona manje. Totovabatsira zvangu idzi dzakadonha idzi. Muona zvandiri kuita kaizvi. Ndomatanho arura tinoita aya. Wona mabatiro andinoita pa1. Muona manje ndodai. Zvisaita loss. Ah marara. Idzi dzakadai manje wakushara dzakanaka because dzimwe dzadi dzatoshata idzi. Dzatoshata ndichagode iyi ndo magwenzi manhezi here mazino. Zviya zvakatetepa zvaatizvidi futi. Magwezi toda idzi dzakanaka idzi. Maybe tichatodzikanga manheru idzodzi dzandikubvisa idzi. So tonokangwa moona zvadzakaita dzakadonha dziya dziya. Saka theory yangu yekuti dzinoiswa apa kana pane anoziva vedu vekuti sei nzungu dzichiswa apa because mama havamo. Havasi mumunda muya mama enda kunotarisa mumera wavo uko. Please tell me kana paine anoziva kuti sei nzungu dzichiitwa ekera chiiswa pamutanho. Ini ndati ndo theory yangu yandoziva. Mai Sharon nababa Sharon havasi muno muno. Baba Sharon vanotova kwadungu zvavo. Mai Sharon vaenda kugomo uko kuzviyo. Zvatambobudisa video iya. Maona manje. And I think futi kudziisa apa kunoita kuti dzive neaeration yekuti dziome saizvozvi pakutanhaura dzisazonetsa. Unodzitanhaura sei dzokukohwa? Ndokuti ndo dzokukohwa dzekuzoita dovika idzi. Unodzitanhaura sei? Dzinonetsa. Unoona manje. Dzonetsa paye. Wodai. Iyi hazvina vanhu izvi hazvina vana izvi. Wodai. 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 Apa tatoburisa gango kapa daya. Ah, dzatowanda idzi. Idzi dzepasi dzakaafektiwa. Vanhu havana kuzviona kuti pane dzakadonha pasi. Unozviona? Hmm. Right. Rimwe gore ndakambozobaiwa nechitanda. Zvitanda izvi zviri dangerous manje. Chakanopinda mukati meziso ndikatochekwa kutofenyenguka chaiko. Muona kana dzisina kuekera zvadzinoita dzongomwauka nemidzi. Hmm. Ndadei ndine ndine uyu bucket riya riendepi ndirigarire. Unotozvipedza zvese? Zviri apa kaidzi. Ndakangodai. Nadzo kumba eh? Toenda nadzo kumba. Ndotonodzikanga nhasi manheru. Ko dziri uko ndedzekukanga futi. Futi zve? Mm. Kwedzi dzosarirei pano? Tichabviswa. Ah. Tobviswa rini dzakutoora idzi nemwando. Mangwana manje vanenge votiuya pamutano. Ii ndodzidawo idzo dzoora idzi. Todzitora hangu. Ndipewo chipuka icho. Hmm? Chipuka icho. Ndipo bucket. Gare pano. Ya, saka dzinoora zveshuwa iwe. Saka ndaona tasava nemandori apa. Ndombomira kutora. Tora zve. Hmm? Tora. Ndautanaura. Hmm. Aiwa. Asi dziri soft zvakanaka manje idzi. Dzakasvava. Kuti dzitanhaure tinokangawo idzodzo dzinobva zvainga zvinotanga. Dzinonaka idzi. Dzimako. Right. Saka wona eh uyaone dhaya pakachireva zveshe kuti dzikadzurwa dzikasara dziri apa tasai muone zvaita idzi tasai muone apa zvadzoita kudai saka ndandiri correct zvepaya dhai mm. idzi dzotoenda chakuvhu chotoenda uko tapedza zvimwe zvezvoita hatichatobvisika sei tadzoza toita totoora idzi toora ndosaka todai manje magaki edu aya tanhina Towanda. Towanda. Pane kuti alosi yanga oda kuita iyi. Ndakudai so. Tongoisa nemashizha acho zvino nodzirudzira mberi. Tatova sivha zvita ii dzakawanda. Mm. Mama hadzina kutoita losi apa. Ilosi yese iyi yanga ichatotarisana nevanhu. Uyi losi yanga ichatotarisana nevanhu. Izvo zvimabasa zviro zvinozvirudzira mberi. Zvakadai. Wasari kukombena kuti dzadzurwa ngadzidzi dzitanhaurwe idzi hadzina basa amuda kundiri nadzo mashizha angu ndinomaekeza ike Ah, mazino aya ndiwo andosvika ndichibvisa aya kai ndiwo ando sandadzokera kwamai simba kuchipinge tombonomabvisa mazino aya right saka zoda kuzorudziwa manje avaradzidzi tarisa nemarara adzoda kudziwa dzawanda takusa magaka edu ko dhireni riya dhai dzine magaka magaka edu ndo asara kuti kuwedzera futi kuwedzera e awande because ndoda kuzoendawo nemamwe kuchipingi kuigira vanhu vekuku kuchipingi igira vana mai chauke mai chikari mablaki magaka iwaya vanhu ndifunge kuti vanomaziva ayani kwavo kune mabhondasi enda kunditaura vandione sekuti aya vana wee vanhu vangati muchimengo neapapo paanenge aripo saka ndimo mumutano mamuona zvemutano ndokuda nekukumuona handika kutoinda kwese saka ndo munoona mazitenda ndo akajegera pakati tasa nekudenga utadza nepapa ijuru ndo inenge isingatodi ukaona zvadai nzungu dzotoryiwa saka unoona ona vanosunga nemakavi tadza kusvika muzasi azvinei zvadai Taleya. Saka hama mune muchipfekera ndomuchana ungatarisa zasi ungatarisa kwazvimuto wazvimuto uri papapo e ukangoona chakaita black mumunda ibva wazviwa kuti mutano. Unooneka here uyu? Unoonekwa kazviri kumba. Unooneka ndiri pano. Uona. Oh. Ana wacho vaita usiku. Vari kugomberwa nekupedza vaitira. Vakutoende? Varipi? Nekugomberwa nekupedza vaitira isoto zvingana. Zvingana. Enda huku. Kana madhafu. Enda uigake. Rakaora riya riya. Enda kunyimo. Enda kuzosara panzvimbo. Mamwe madhafu. Kana yawadii? Ndatoona. Ora. Patorapwa. Kule bhumdini. Oyo. Ndana kule vangu nokushi. Ndakakota zvangu. Wana munano chasa blazi yake kuti. Wana blazi yake kuti kule. Mugake miviri muno unga usingazivi for the first time taonawo mugake. Ukati muchaitira nyara nekunzwa nyaya dzaicho. Zvakasiyana siyana. Batsira kuna. Batsira kuna. Okay. Imi kubva chabva pepe ndo zvamaita here? Inyoro zvitsi. Nyoro pamba Waziyani pamba dzenyu kwazvo. zvitsi. Unoita zvokukweva izvi ndinongodai so wa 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 zvobuda. Chii kunetsa ipapa? Pasina vana. Zvasiyana zvakaoma ke. Makutonhora zvinhu. Zvinza wanowana. Zvinokweva kweva kwete. Dzamatanangura musi. Wanyara nazvo foni yako ndofunga yabudisa chimwe chikuti udi kuti chichajika. Hatingatori munhu dzakadyiwa nechiro zvacho dzakadyiwa nemagasi dzitooma idzi ndokudzioma. Tozobviswa kana dzaoma ndopanotanga kubvisa manje. Unoziva kuti tikanodzibika izvozvo tichiita kutora shoma, munhu wese aripo panenge ada kudzora iyi. Unoziva munhu wese anenge ada kudzora iyi. Hai, nyora dzinya chunhu asi ande mongobika dzakadaro. Zvakangodero munhu umweni achidya, asi ndini ndoda kudzitesta asanambodzirya. Anenge muchiburi chitokuti asi anotaura kuti vamwe vanhu vatoda kutestiwa. Kuna munhu anoda kumbotesta otoziva. Hanzi Haingehekachidyiwa. Magaka magake upi pamushuma tema zve ndikudzikoniwa ini handisazivi, toda kudzibika izvozvi dzemanherere tema handizivi kana dziri dzosanganisa bhadzo dzakuda dzitete tete dzitete dzegirini. Vhidhio chikata.